Right. Sorry, Changamiri. Amaya vanogara mu village ripa next. Vane nauya inova yakasvika kwamuri. Inoratidza kuti nauya iva yechimina. Saka nauya yaitwa tsvagurudzo dzaene. Ndazouya nawo kuti vauye kunozvibataure nauya kwamuri chaka. Nauya nawo ndikaitaura kapanza. Ndikaita kuzira na kujiwa. Taura nyaya yacho maitika akaitwa chetu. Pamusoro Changamiri. Amaya vanonzi Vakaitira Weti Mugomba rimai. Gomba remukutira nchero. Mimi sapo mazuona ini. Amaya vari kunzira kuti vakaita. Ivo vega nepachezwa Changamiri vari kupupura kuti ndakaita. Sapo kwausitanyaya zvakakwana. Amaya vakaita gakawa nemunhu ari kumaina. Vakaita gakawa nemunhu ari kumaina. Vakatadza kuwirirana ndizvozvo. Amaya vanoti zvinani ndivhare mari yacho. Waitsindira basi vawaitira Weti. Ndizvozvo pane vanhu munobvuma mosenyi. Pane vanhu endai munosaina amai. Asi mudzo wemaini ari kupi? Muridzi wemaini ndivavo. Uyo anga ari ava ndivo varidzi vemaini. Uyo akaitirwa anga ari sponsor. Angauya kushanda pamaini. Ava ndivo varidzi vemaini. Saka uyo anga ari sponsor. Igomba rasponsor. Ende nyaya yacho inonakidza ichidiso. Asina mutombo muhondo. Basi ndinyazi. ndonyika yacho. Mwanza amaya gerenya. Mwanza amaya. Uchine jani. Sine nini? Umera. Meya. Munoba umi. Munoba Marawi. Garai muje. Gogo. Mune msikati. Mune msikati. Amaimba. Mosa imwisia. Chimina. Chocho zimina. Makavhara manza yenyu nyangu muri muridzi wemaini. Asi mwabva mavhara manza. Aida kutorera. Pachuma chachibuda. Zvino zvandakuudza izvo kuti Mumika. Kana mara kuti chibuda futi. Takusa mutombo wedu. Ndichivanhu chinhu. Agoti tarisire nyuma. Amozi. Amara kuti kuni. Vaisire mombe nembudzi. Ukuwa kuti kwakabusa munozise. Ukuwa pakuwa. Ndo rumacho. Ndima rumacho. Kune mombe ngani? Hamuna. Manje munobhadhara nechuma chichabuda. Noegero Changamiri. Vaise musa 19. Mune makore mangani? Mune mangani naye maimeya? 40. Mune musikana. Vaise musa 19. Imi misiye kunyangadza nyika yedu. Manzwa. Mukumwariza nekusekerera chiti. Mune musikanzwa ndikufara. Yarara nei? Yarara mai. Mundu kufara ere. Akabvukudza kuti wakaita dispute. Andiro basa ramasabhuku nemadzimambo. Weti. Sei mudzimai asingadiwe pamaini.
That is same as my schedule of mine. Am I? That is same as my schedule of mine. As Right, chifunga imuna atanangira gomba. Mskanzo wa maya. Bani? Ha? Mwana mizwe. Imamai, naeni, kwanza za Vakaitira. Avanakita basi na vanhu va. Varuna vakagara pavanhu varipo. Vanhu vachiona. Vaona zvoita zvavo zvavanoita. Basa kuzizia. Pamsore chakatika kuna amai avo ndara musiya mani imi ndimune mai nekusaito kumashango ndizvo chakaitika ndechekuti sponsor uyu manje auya manje ndiani sponsor weyi Simba auya manje enga akutotora mugodhi ino chisimba aiwa kamukuru vaenda kuna mukuru takasvika chichibva taripota takasvika kune munhu watukunisa oda ana amai ngatinyaraitidzwe zvakanziwoye tikati Simba ari kuita zvakati kuranza ahwaraitita zvinhu kana anetsa mozotitaurira chibva tataurira vazodzokerera vasapo nasimba wacho aiwa Simba akaramba akanditi haini ndoita zvandinoda iwo zvauri kuita zvokuti kana vhireji yakauya vakati ndikuda mari yokuti iwo chibhadhara zviri tori rigare ndiri kweko nemapurisa kuti ndisungise masabhuku iyaya siye wakabvisa mari yekubvisira mavhireji mairi aya yemabhenji zvakanzi hatisi kuzvida seuyo wakafainidza kuchikoro kutenga madhiziri chichindati ndozvandofanira kuti ndiite pamutemo yekuti ndofanira kuti ndisponse mavhireji aya mairi avo vari kumaina kumusoro kwanenge vanotonzowo mavhireji 2 aruu zvosaka tichiti mimi vana vedu enda kupega mamaidzi nyika iri kupera nani nevamwe imi makangogara chete hamuna chitupereva takapedza zvese mapepa takamurakidza akatotora mapepa acho nhamba dzacho akaenda kuharare akadzoka nzi ihungu akapepa asi ndoda kutora nechisimba rakati pana apa torwe nechisimba orai maita basa ndazvizva asi mhosva mainzwa mazvimbise mhosva yacho mhosva ndainzwa asi tikumbirore ayo ndakuregererai musazozvita futi asi mombe yedu toida musa 19 ndakuregererai ndokuti mhosva yenyehombe aumarekafa Weti mbomba. Baba, tsokai mari. Vaisire $300 yavo plus mbudzi $50 $350. Imimi musazozvitani. Chinure boti. Manzwa, tike machira kuti godulasi. Masizo ndataura. Kubuda goridhe yezo. Shomaga chaizvo. Ndizvo zvanga asi changa kuti ndochichemoka aiwa aungase chichemoka kutedzera mambo chisumuka kana njani anybody uti kubuda zuva 19 wa 350 chenda chichemo ndichototenda kuti zvinhu zvavo zvirikufamba endo masaina chichemo zvingeda kuti nditauriro kuna izvi sunga vaine masaina munoenda